Ndonzwa kufara nekutenda baba. Musikana akaimba pamuchato, akapfeka gauni vachichatiswa. Akaimba zvinosiririsa akati, ndonzwa kufara nekutenda Mwari. Ndonzwa kufara nekutenda Mwari. Murume wenyu ari kupi? Akatiza. Kutotizwa imi? Kutonditiza. Mama ita se? Aiti ndiri kumurwisa manheru. Kumurwisa? Aiti ndiri kumurwisa. Aiti muri kumurwisa, mama musingamurwise? Handisingaziviwo. Chii chamusingazivipo? Chandongoziva ndechekuti 2 times ndakarara. Ndakapepuka ndakamubata pahuro. Ndobva atoenda, ndobva atotiza. Atiza kudaro, aenda hana kuzombodzoka kusvika nanhasi. Ndisingazivi kuti cheichiitika pandiri chii. Muri kureva kuti maiti mine murume, iye aiti maindidzipa. Aiti ndakatopepukawo ndakamudzipa kaviri kese pahuro ndakamubata. Ndisingaziviwo kuti chii chiri kuitikawo kwandiri. Imimi musingazive? Ndisingatozivi, ndakatorara. Akazonditi every day waitoda kutondiuraya. Saka nazvino asati ambodzoka. Ndosaka ndauyawo kuti mundibatsirewo munhu waMwari, ndibatsireiwo. Imagine une mudzimai wako ufuma wakadzipwa. Akati karamata. Kumutswa nekisi yemakuseni zviri nani ka? Pane kumutswa nehurweki. But zviriko. You know, Satan kana akuda kuti ubude mumarriage can use every trick. Ndine vamwe vanhu vandakatomboona kuti musi wekuchata chaiwo akuda kupfekedzwa ring, so obva atotanga kumanifesta. Kuti akati aroorwe, ndiani murume anozoda kuroora munhu ari kumanifesta. Pane imwe vhidhiyo yandakamboona. Ndonzwa kufara nekutenda baba. Musikana akaimba pamuchato, akapfeka gauni vachichatiswa. Akaimba zvinosiririsa akati, ndonzwa kufara nekutenda Mwari. Ndonzwa kufara nekutenda Mwari. Ini ndakanzwa kubuda musodzi pandakaona vhidhiyo iyoyo. Nokuti ndakanyatsofunga ndikati ukaona munhu achiimba kuti ndotenda Mwari nekuchata uku, anenge achiziva hondo dzaakarwiswa kubva kumashure. The devil is a liar, mama. The devil is a liar. Satani hana simba pamusoro pemarriage yenyu. Nekuti iko zvino tatotaura nyasha pamusoro pemarriage yenyu. The devil is a liar. Toda kuti tirestore marriages ese. We need to restore marriages ese. Kana paine vane marriages asina kumira zvakanaka, zvimashura zviri kuitika. Unoziziva kuti pane mumwe mweya inogona kukubata yekukwindimara chaiyo marriage. Kuti murume asipo unenge uchinzwa kuti ndomuda. Avepo utitanga kunzwa kuti handikana kumuona. The devil is a liar. Now mama, ndoda kuti ndikubatsirei simudzai maoko ndingobvisa dhimoni racho re-anti-marriage spirit. Skwederai nechepamberi muchana. Papo. Mirai henyu papo. Simudzisai maoko. Buda. Who are you? Ndiwani? Ndini sasta wake. Sazita? Ndini sasta wake, tete wake. Tete wake. Urudei? Akandituka mwana. Aiti chizita chibvise pandiri. Handibvisi sarangu. Pari. Saka muri kumutaza kuti agare pamurume. Ndakatopedza naye, ndakatomutemera nyora. Ndakatopedza naye. So you see, the devil is a liar. Ndangotendera ndimbonzwa dhimoni roti chii, munoziva handiteerere dhimoni kani.
Send us fire, the Holy Ghost fire. Send us fire, the Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. Goodness, any mercy, Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet T Freddy mso 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshayabandi pa number 11403 Mshayabandi Road, Glenora B, Harare. Mso 29 June Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.